Api. Iti. Iwe usachimome unonetsa. Mukai kani. Ndomukireiwo. Mukai kani chingoipinzai ka one chete. Nezuro futi makati muchaipinza hamuna kuzoipinza marimwe zuro futi ndozvamakadaro makataura futi kudaro. Tuesday futi makadaro hamuna kuipinza. Ah, iwe unonetsa ini handidi zvezvinhu unonetsa iwe haugoni kuipinza ah chimbondisendorora. Ndimi mukuziva kuti sei ndisiri kukwanisa kuipinza handiti ndimi mukuzviziva. Ah, chimbondisendorora ini. Mukai kani mungoipinza kahwani chete mukatongoipinza nhasi chete haichazombopinde futi. Aiwa une noise inobhowa ini ndati handina chandinoda kupinza ini handidi ini handidi maproblem ai ndakaneta chimbondisendera kuipinza kuipinza kuita seko ah Ndokumbirawo kani muipinze. Inzwai noise zvairi kuita pasi apa. Inzwa zviri kuita makonzo pasi apa. Mungoipinza kahwani chete. Ye ndiri kuzvinzwa makonzo ari kunetsa. Ah, ndakuudza kuti utenge bhuku re utenge bhuku remakonzo ini handidi zvekuti kiti iuye muno iyi ndikaipinza kiti iyi yauya mbo muno instead yekuti kiti iende kumakonzo inotanga kuuya pamubhedha yokuita gororo Nhasi ndiri sure kuti aimbouye kunoku inenge ichito ukuzeni ndatora makii ndichivhara dhoo kuti kiti isauya muno because ini handisura kuti kiti inditire noise Ndosaka ndakaro ndiri kutonyengerera kuti mumuke muivhurire ndokumbirawo. Ini handisi kuvhurira kiti o makii ndanatora makii ndichiti handingamboivhurira ine unovhurira kiti yako ipinde yega ini handiipinze ini pinza kiti yako yega handisi kuda kuona kiti pamubhedha ndinoda kurara ndakaneta Aimbouye nhasi. Handisi kuda kuitirwa ngonono nekiti. Aimbouye Mukai muipinze pamubhedha. Kiti yako ukangoipinza ikaita ngonono chete pamubhedha pati unetsana ndochibudisa chikiti.